Finally, mukuru weRBZ vaJohn Mushayavanhu vobudikira vachitaura kwakabva pfungwa nekwakabva zvinhu zvekuti vazogadzira zigi iyo yakauya unstructured currency. So panapa muRezimbabwe ichiri kuitika nechekudai, so vanyora kuti we didn't know much about a structured currency. We got a consultant from the World Bank. A lot of things you are seeing about the structured currency actually came from the World Bank. So if you are going to blame me, you are actually blaming the World Bank. Maybe they didn't advise us properly, and if they did not advise us properly, it's fine. Let's refine it. Because vanhu vaitika iwozvo kutaura zvokuti structured currency yakabhekwa negoridhe chinchichi, vanhu vane mibvunzo yakawandisa yekuti even ivo pachavo havana kutokwanisa kuda kuipindura yese, kana kuti havana kutokwanisa kunyatsoipindura zvino zvinogutsikana. Because pane pamwe ponoona kuti panapa mubvunzo wangu wanonzi masiya ndaita ndangobvunzawo zvangu, but ndangopindurwawo zvese, kana kuti munhu anongopindura atone zvakatonanga, haazokupe nguva yekuti umubvunza another question. Ndose munongoziva zvinokuitika patimu irori, akanotatadza kupindura mubvunzo anongopindura zvado but alright next achingoenda kana kusatopindura. Ndo zvine zviripo, asi akuzotaura panapa isusu edu tatisina zvizhinji zvataiziva, asi takatonokonsulta kuWorld Bank ndokwatakapuwa that idea iyoyo yestructured currency. So tichazoona kuti zvinofamba sei pamberi papapa, tida kutombodhila nayo. Ndo zvinhu zviri panapa, ndo nyaya iri kubudikira iri kuna Reserve Bank Governor Dr. John Mushayavanhu.